Ndamira pamberi pedera mamugasi. Zvese zvachokwadi. Ndikaita zvabatwa nemhosva. Mwana ndibatsira. Mache yakudaona. Uranogara pasi muri mawitness muri zviko makagara pasi. Kaona hope dzenya. Murume akati andichakudiba murume wangu nyange aripo murume wangu angasingachapindi neni mubaba. Ndakamubvunza kuti baba sei musipinda neni mubaba, akati andichakudiba panapa. Zvadai so ndakambotora nguva kushingirira ndikazoenda kutaura kuna sabhuku. Sabhuku baba atiti andichakudiba. Sabhuku akanditi iwe chidini chitora matano. Shuwa ndakaenda kumapurisa. Ndaenda kumapurisa tikatiwa nemurume wangu ndikakanzirana nemurume wangu. Murume akangoti ini andichadini ba andichadini kazi. Shuwa nguva yacho ndikaona ndasvika kunoko. Ndaenda kuna sekita ndanyeresa nyaya yangu. Ndadzokera kumba. Ndadzoka kumba tagara. Mwana bangu wakavauya tauya kunzwa kuti wana usudini ba wasikuita. Shuwa akatitora akada kugadzirisa nyaya akatikwira kumba kwedu. Wasvika kumba kwedu murume wangu akati ini nangu andichagoni kugarisana nemunhu ba ini andichadi. Shuwa na bangu akati maini ngatizoe kumba togarisana. Wadzoka akati munhu akati andishadi hangu. Mwana bangu akati zvomunhu aramba isu ngatishede. Shuwa akashiya zvinhu zvavo, washiya zvinhu zvavo. Wakangoti ini maini nemishatu. Ini michene mogare kwavo. Shuwa iwe akabva wabuda kuenda kwaHarare. Ini zvandasara murume akandipa $20. Iwe enda uroje kuhavo. Imba iite waro emaroje. Mapiro akandiita zvinhu zvacho. Ndabva ipapo ndaenda kumba ndasvika ndapangidza vabereki vangu kuti ndizvo zvinhu zvandadini zvinhu ndapirwa izvi. Vabereki vakati nyaya zveyako achangamire ngatimirire changamire atonga. Saka tiri kuori kumba kwedu kwoko vana bangu vakafona mainini muri kupi makuwa unoenda kati aiwa ndichiri kumba nyaya yamunodzimisa ndikati ni nyaya inodzimisa Shuwa akambozama ende modzimisa nyaya tapedza nenyaya. Shuwa ndakauya kunobvisa chipiri ndayambisa chipiri kunoko wakanditi nyaya yenyu iyi haiti mirirai dare ndochadini ndochapedza. Chekutanga darini rari narambarisi vanhu yachimboni nemudari mudzokererani dare unadare nerite sei saka yakuti hachakuini makaimba Melody Ini ndagara nemhuri yangu. mune imba Tine imba. Ini ndiri kugara nemhuri yangu. Ini angati andichakudiba. saka ndadzikisisa manje ukazama kuti makuroja kuti makadzende munodo Imba ine maroje. mami nemuchato Tine muchato. mune muchato Atina muchato. but still nyangu musina muchato asina basa. Imba makatenga mamese wanai yani makore mangana First born in 10. Second in 8. Third in 4. ati achadumwedzera murume saka murume ndounobva pamba wosiya mhuri pamba because vana vako wanofanira kubva pamba ivavo vasvika the age of 18 vachichengetwa namai vavo asi handisi kuti dare rino haribvumiri kushare property kutaura nyaya dzeproperty sharing haribvumiri. Iadvice ndikupa chiende kucivil court. Civil court ndiyo inokushiyanisa iproperty zvipamutemo. Hamushiyaniswi property nehama. Ndikuona veutanzi mukadzi anotora wardrobe, kitchen unit, TV, achatengerwa fridge, achatengerwa mapress nemapoto, room divider, chigayo. All these things zvinoitwa necompetent court
ende kucivil court. Kuite hama. Civil court zvamanyora apa izvi ndo zvamunoenda munoyereswa civil court. Mawirirana muri wangani? Muri 2. Then from there civil court inokupa direction ichiita zvakati. Kana mati imba iri kutengeswa iyo sharing whatever vanokutaurirai ndiwo wane jurisdiction. Dare rino iri harina jurisdiction yesharing kuti harina. Saka asi yekurambana dare rinofutika iri harirambanisi vanhu asi harigoni kuti kurambidza vanhu kuti musarambana. Because basa ravo chendiri kuti kana muine zvokunetswa kwamana ndemogadzirisana chinokwanisa kugadzira chinogadzirisika kachiite sei achigadzirisa ndo panoyahambana natete kuti ndo vanoziva matambudziko amweni avo. Ende pachivanhu chedu futi kana munhu kuti munhu anzi aramba anenge abvutsirwa gupuro kana asina kubvutsirwa gupuro muchimese rakabva iri gupa Melody gupuro rakabviswa here Simuka yempindure. anopiwa gupuro wakaendesa iri gupuro gupuro tati nyaya yedu pakutanga gupuro ndakaendesa ndikazogadziriswa ndikazosiwa saka tazoenda kumanzitezvaro taano nyaya yedu haisi kupera saka machezi rakazoita ano ndinopa gupuro takariona nyari wacho imi zvamungaita ende munogadzisana kumba kwenyu sinzi munhu wakagara naye munhu akachida kugara newana make sense. Munhu angataura kuti gupuro ndakariona asi chidzoka kumba kunogadzirisana kumba senseless. Dai wari kuti gupuro takariona isusu mwana yedu tatora chinomba kwako yes not kuti gupuro takariona asi chidzokai kumba mogadzirisa kumba kwenyu futi it doesn't make sense. Hazina sense basi. Saka imini zvamukuita process yenyu kana muziva kuti hamuchadanani zvisho hamuchadanani stage yekutanga follow procedure yavakafollowa pekutanga samukuru wako nechi waende kurana tezvara kubvisa chii ogura wabvisira gupuro maane proof yekusvika nayo kucivil court yekutaura takadii takarambana asi tauya kuti ndibatsiro paproperty sharing. Chekutanga ideclaration yekuti property sharing mumbori nechinyi and court yochikutaura kuti ichikuenda yoenda kuwana wana munowangani wane makore mangani maintenance yevana yakamira sei wanenge wachigaripi wachiita sei zvese sibhokuti tinoita sei nokutaurayo mukudai moma kuzoti zvakamira zvakati kuzvamuita zvakuna kwamati maenda hamusati maramba kusandohana zvibota asi hamuchimesi saka chiendaiko enda kucivil court ndiyo inoita izvi asi pachiwana kana musisadanani gupuro ngaritese garete kana gupuro risati raenda akafa nhasi mangwana ndiwe munhu watoto yekusuma achiri maoma ziva kuti izvi zvakaitinawo paari izvi nechakudya its your responsibility. Iyo zvanokwanisa kutosungisa girlfriend yako because ndiye mukadzi wako kutozwa kuti girlfriend akwanisa kutoisungisa zvidimbure kana saka kadzipedzisa zvinhu zvawatanga kana usisa zvinhu kuti urarame life irishiyi ndo zvinhu I think yenyu ngoda just advice yekuti munoita sei because zvamusisadanani nemuti tu ndi munoziva asi idzizi kwamakuenda kwesharing of property nechi ariko matari inoita saka chienda kucivil court mungatsiwa next Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Dojibondora, Dojibondora,